zvekare muchirongwa chedu chinonzi the verdict is yours, apo patinokupai nyaya dzemadzimambo akasiyana siyana. Isi seSly Media tinoti kana muchinge manetsana mukati medzimhuri dzenyu, endai munotaura nyaya dzenyu kune machifu, musazoonekwa zvakare muchipara mhosva pamusoro pedzimwe mhosva. Masvondo apfuura takachanya kudarira chifu Nyamaropa, uko takaona kune nyaya yemurume akawanikidza chikomba chemudzimai wake chichizunza nhengo mushure mekunge chapedza kuita bonde nemudzimai wake. Chifu Nyamaropa vakapa mutongo wavo vachiti varume ava ngavadzokere vazouya mudare rinotera vaane madzimai avo vachipa zvapupu zvavanoziva pamusoro penyaya. Nhasi tadzoka zvekare mudare raChief Nyamaropa, matoda kunzwa kuti madzimai aya zvii zvavanoziva pamusoro penyaya yevarume ava. Ndadzika kusvika paruware panowachirwa ndikuona pane mbatya chete, saka pane depression, pane kakomo paruware so pochi takagogoni. Saka adzimai ndo pavakanyukuka vachibudo uchisangogwa vachikwira karuware, vachikwira ndatoa pano pawaya ndo pavakati chingodikira chingondiona bvanzi Simon kosarendiwa ndati auye nehembe ari kuti ndikamandati ine handa kudaira manje semunhu ndaida kuziva ndo handa kudaira. Ndobva ndadzika ndobva ndati pinda nepavane ndobva ndapinda muchisango memu. Chingopinda muchisango chete ndakasvikira Bhobhoyi akatomira achitofamba achitozunza chii, ndobva ndakamubata bhurugwa chii chiri kumboitika Bhobho kuti mimi mudzimai wangu ari kuwacha kuno kumashure umu mai wangu anayekumba kuiteka netsana orara kwi makatora jongwe makamupa apa nhasi adzika kuri kwakunoku kwari kuwacha muri kuti zvikanzi ndachiita weti. Ndakati pane madhunduru mangana echibaga apa chakatumbuka kubva kwamabva uko pane 3 madhunduru echibaga kwozoita 2 asina chinhu aba ane mabeni kuti muzosvika padhuze perikuwa pana pari kuwachira chii adzimai vangu. Netsana ipapo naye Bhobho svika ndazotaura ndikati Bhobho ini paipe ndakambokutaura kuti zvikuti nemhuri yangu ini handisi kuda chii tutaura nemhuri yangu handisi kuda nekuti ini mhuri yangu ndine mazuva mararamira inoita chichini nekurarama kwandikuita pa. Saka vaimbobuda Bhobha. Saka nguva iyoyo adzimai vaipa ndaitaura navo anga varipo ndopanini pacho ndobva ati Bhobho enda kudara iwe. Tikabva ndatozoona kuti ini ndakumashure wani ndobva adzimai nguva iyoyo ndobva vamubuda ndobva waenda ndobva wakaenda kwachema. Adzimai ndovakati mananga kwachame inini ndakasara ndiri kumba. Ndasara ndiri kumba ndakazoona mupurisa wachame achiuya zvikanzi Nyamuroto kubuda kumatombo ndobva ndaenda ndobva ndasvikotsanangura sematsanangura akaita se tsanangura zvose nenyaya yehope. Adzimai acho Bhobho akabva atotaura kuti ndikutokanuka nyaya yehope yekuti vakapanana chi huku jongwe. Ndikati jongwe chairo mutimba wadai wejongwe. Saka ini kama ndataura vashama vatazoenda ndikati handemoona pazvaitikira ndopatikaenda papakaningirwa masora zvicho ndikati aiwa inini handina umbowo chaichaiwo kuti ndavabata dzidzidzi vanhu vachiningirika because bonde munogona kuita makarara munogona kuita makangotama. Saka makangotama ungoziva kuti panhu paitwa chiya. Saka inini umbo hasangana ndine investigation yenyaya handisi kukwira dare kana kuti mukwirira handa kumuvenga wachichi asi ndikumboda kutsvagurudza kuti ndinatsoona chokwadi chizere pa ndoku ningirika wandakaita. Uyai Messi. Adzimai Bhobho. Uyai Messi. Adzimai Bhobho. Muripo. Uyai. Alright. Sambu kwa Bhobho. So sambu kwa Bhobho ndio vitu. Iwe amaya kwa yani kita amaya mdazi maya. Iwe amaya Dua jam ya. Mana belum kalau Ya. Baru kita doki atas dak ya. Ame aku dia.
takamushedza asikana kuda kuti titaure kuda kuti varume vaviri ava tivabvunze da kuti varume vavari mbo taura zvakaitika uyu ndiye akakwira dare achikwirira uyu ino vasikana to munozviziva here kuti akwira dare taura nda kunzwa vapi kuna mai Bob saka muri kutobvisa vari pakata vanenge varipo zvo pozino zvinhu zvatainyoranyora pa alright endai panzi right vabvunzei vanhu vatatu tiudzei nyaya iripo pakati pavarume vaviri vaenda padzaka pamusoro yevadare Mavis Machingauta tauraizvei pamusoro yevadare inini pavarume vaviri vangu vakagara wekutanga murume wangu wechipiri muzukuru amai vake mwana watete vangu nyaya yakaitika ndeyekuiso inini ndakasumuka uri musi wechina ndichienda kunowasha kurukura ndaenda kunowasha kurukura ndakasiya ndaudza mwana wangu mukomana ane 13 years ndakatozotera nhembe dzako kurukura ndozodzi wacho ini ndakabva ndaenda kunowasha mwana wenyu kana achichooepadza ndaenda kunowasha kurukova ndapedza kuwacha ndakuchiti ndakuda kutora hembe dzangu ndise mudhishi ndopandakasumuka papa pandanga ndiri payo ndopandakamira padombo ndida kushedzera mwana wangu mbiri ndida kumutaura nehembe dzatataura dzizive kuchiti wacha saka ndopandakaona murume wangu achiuya ndopandakavabvunza ndakati baba Simoni ko mwana ari kuya here nehembe havana kundidai kekutanga kechipiri ndakabvunza zvimwe chete zvanondidaira kechitatu ndopa vakanditi ine mwana ndamutuma ndakati poma mutuma kupi ndamutaya nehembe ndida kuwacha ndopa vadarikira ndakutora hembe dzangu dziendisa mudhishi ndopa ndakamira ndichifunzira kuti pamwe mwana yacho yanditsige chihembe nesezvo dzanga dziri nyoro ndopa ndakanzwa kuita kanoizi kandakanzwa saka pandanga ndiri pane chigoronga chinoti mvura uko ndopa ndamira ndikati asi ndiri kunzwa chii chiri kuitika imvura here chingave chii ndopa ndamira ndinzwa kuti kushedza amai Simon kechipiri kechitatu ndopa ndakadaira ndokubva ndafamba ndakafamba zvikaita panapa nepakanzi administration officer nepandakaona anyamurova vakabata abhubhukora vane demona vavo zvikanzi ndakubata koseku muri kuti mandibata ndichiita sei zvandakubata kukarara nemudzimai wangu sekuru mandibata ndakarara nemudzimai wenyu mudzimai wacho ndamboziva kuti ari kuno here ari kupi zvika ndakubata chidakarara nemudzimai wangu sekuru mune chokwadi seiwo wakapesa chinhu chako uri kuchizunza zviro kuti watopedza kurara nemudzimai wangu ini nguyo ndipandakabva ndasvika iri noizi ndipandakabvunza kuti chii zvikanzi hure handigare nehure kwatanga kutondituka ndikati baba Simon nyaya yekundituka kuti hureka yanyanya nyangwe pane vana nyangwe panani muri kungondituka muchiti hure Bobho uyu kana ndichimuona chii zvikanzi ihure mese muri mahure ndamubata ihure bachokwadi baSimon mune chokwadi nenyaya yamuri kutaura zvikanzi hure chindiudze pati pamandibata ndakarara naBhobho kana umbowo zvandamona achizunza chinhu chake ndofunga ndakatora kakubatikana ndakabva ndafamba inini ndakabva ndaenda ndakaona amai Bhobho vari munzira chiko chikuitika ndakataka kune noizi ndakabva ndatenda ndabva ndaenda pane mupurisa wachiyamini ndobva ndamuudza nyaya ndikati andomamirira akaita chii akaita nyaya asi matukiro andiri kuitwa andibata mupurisa wachiyamini pakandienda kuna sekretari ndabva ndaenda kuna sekretari wachiyamini akati nyaya iyi yakuda chiyamini ari kumabhusita regai tivafoneri adzimai vasekretari vakati chiyamini vafanira vaenda kumunda saka tochiita sei zvavana nasekretari ngatienda naye kumba kwangu
chimira chairman kuya kwavo nyaya itaura vachionesana paina nemupurisa wachairman ndokunzi anyaya yatozotaura kuma3 saka ine ndipandakada ndasiya hembe dzangu kupi kurukova ndoita sei zvakanzana nasekretary hembe dzinotorwa tenda nadzo kupi kumba zvishiwa hembe ndakazodzitora ndobva ndadzisiyawo kumba kwomunin'ina wangu kwamaguru ndokandakazosiya idzi ndokubva tazoenda kwachairman chairman wondibvunza nyaya ndobva ndataura chairman akati nyaya iyi ndaitaura nyaya iyi yakanyangara tipeipo nhamba dzatete venyu ndakati ainika nefoni handibvumurukira nefoni handina kana foni ena ndinayo ndakaitora yange iri yemavhidhiyo ndadai pahanzvadzi yangu zvikanzi saka toita sei ndikati amunga foni nahanzvadzi yangu tipei nhamba ndobva ndavapa nhamba dzahanzvadzi yangu ndobva yafonerwa anyamurova vane vanhuvo vakafamba vachitaurirawo vakataurira munin'ina wavo vakataurira agomba vakataurira baba mugabe kuti adzimai yangu ndovabata vakarara naabho nyaya ndobva yataurwa nachairman adzimai wabhobho vakazouyawo nekomiti hanzvadzi yangu yakasvikawo nyaya ndobva yakurukurwa anyamurwa vakati nzvimbo iripo vanhu ndobva vaenda komiti tese ndobva taenda kunzvimbo kuye kuviri abhobho vakati nzvimbo yacho ndeipi yabva yatariswa nzvimbo iyi zvikanzi vanhu vakungotaurawo zvavaitaurawo ndobva zvanziwo saka muri kuti kudii saka ini ndaingochema neshungu ndichiti baba semana mune chokwadi saka ini ndakazomirira hangu ipapo hanzvadzi yangu ndobva handiti achienda kupi kumba kana tazobva munda mangu ndozokushedza tozotaura saka ini ndakangobatwa neshungu ndobva ndatora zvipfeko zvangu zvomukati ndinoziva kuti kana paitika nyaya anotora zvipfeko zvangu achida kundigadzira kumashure kwakambotora chipfeko changu akatora chitupa changu akaisa acid chitupa chandinacho ndichizvipiri ndokubva ndatora zvipfeko zvangu ndati arege ndinosiya mukwatiri ndasiya zviri ndaenda kwatira ndaudza nyaya ndakudzoka ndakaperekedzwa nasaini nemume womwana watete vangu tasvika pamachemberi takuteremuka pamutere ndakasangana nemwana wabhobho anonzi Alan naPrince Katutu vachangoswedzana saini akahambisa mudududu womunin'ina wamagoma munin'ina wamagoma anga nemudzimai wake ndokuchinzi mudhara maida kuti nditakure zvikanzi amati ndina amai vako zvanzi enda kumba mwana watete wangu yakabva amhanya akudzokera kumashoko Prince uye akabva aenda kumachemberi asvika kumachemberi ndokuona munin'ina warume wangu zvikanzi amai gunoko ndoona nomwe murume wepandona bhatisa inini hamene chakangoitikawo mupfungwa dzangu ndikati ainini kwadoka kumba kwandichaenda ndobva ndaenda kwamurama wangu kwamagomo ndati muramu ndikumbirawo kurara mangwana kusondiperekedza kumba zvikanzaiwa amai gura pana chakaipa kuma7 ndikabva ndasumuka nemuramu wangu ndikataenda kumba kuno abangu ndaine mhuri yenyu zvakaitika zvanhu munotaurirana kana iri nyaya yawo dzinenge dzaitika musha musina hombowo vanhu munokumbirana muregererana aiwa hapana chakaipa ndipo vakataura anyamurwa vakati chinonetsa ndechekuti nyaya idzi dzaitika nezuro wachena vandafonerwa kunzi adzimai venyu vaonekwa nemwe murume wabhatisa ndakati amagomo ndiPrince hapana munhu nekuti Prince ndiye andiona ndiwandasangana naye asi andinotaura naye arani haangambotaura izvozvo kunyepa zvikanzi sei mati Prince ndikati ndiani Prince ndakabva ndanyarara kumanheru anyamurwa vaenda pavakauya mumba ndobva vatora magumbezi avo ndobva varira mudaini nemwana wangu we9 years uya ne13 years abva aramba make ini ndabva ndarara ndobva vauya zvikanzi iwe kuramba wakarara ipapo uda kuzviita chii ndichakuremadza nekukurova ndikati ndaita sei zvikanzi pana mabasa pamahuri basa rekunyengwana nabhobho muchiya panapo basa remunichengetesa vana vasiri vangu ndikati basa yamo ndifunga papa amagwaza vakambokushedzai vakabvunza nyaya imimi tsano tiudzei nawo yevana makati mazogonyera apa muri kuataura munodibudza hama dzangu kuti vana ava ndevekuhura mambo vanoti munhu anorambirwa chigure haarambirwe uroyi munonondisiramba mukati medare zvikanzi uchabva panapo uri chitunhu ndakarohwa chandamire zvokuti miri wangu ndanasotondidzinga nababa vangu akagara apa achinzi taura chokwadi kuti wandara nabhobho taura chokwadi bhobho iwewe akakupa huku iyi yandiri kuona mafoni yakanzi akapa mudzimai vangu zijongo harizi zijongo changamira ini ndakaenda kune mudzimai uyi shamwari yangu kubva 2010 achitorwa nabhobho muzukuru wangu akaya nemvura akatipa ana mbuya mvura yekugeza takageza ndakatanga kuira naye mukatso chandashaya chese ndinopiwa nemukatso ndinesana namizha uyu pandairara ndairamba kumukatso ndichigadziriswa nemukatso inini ndakaenda kumba kwamukatso ndakati shamwari ndipo wakatseketsa kekupfuya
akati inini shamwari handina huku ndidze muzukuru wako, kumbira muzukuru wako. Ndakati Bhobho ndipo katsekesa. Akati mbuya titsekesa tudiki, ndichakupai katsekesa nekajombo kana dzichinge dzakura. Ende munodzisekuru wake danga. Ndakasvika kumba ndakavaudza anyamurova ndakumbira mai Bhobho huku, vakati handina huku ndedza muzukuru wako. Ndikakumbira muzukuru akati ambuya mozokuya moto nakatsekesa nekajombo, asi udzai sekuru wake chizungu. Hanzvadzi yangu nemudzimai wake vakanga varipo. Muriwo washaika tabva panyuye. Ndopakanzi amai Simoni kajongwe kahuku kamakapiwa nemuzukuru wenu kakura here. Ndakati wena handisi kuziva. Ndokunzi aine munotora taita dumba. Ndopandakabata bhaketi nemuziwa muchienda kubhuku. Ndakudzoka ndopandakasangana naBhobho. Masikira seyana ambuye tabatandera tisine muroora wangu. Ndopandakati Bhobho kahuku kakura here. Ndokunzi ambuye kadiki ndobatanga kusika. Mafunga kuita sei ndikandida kudya. Ndokupfuya kwacho here. Ndikanzi ndabandati aiwa kanokandira mudumbu. Ndikanzi atumai vana vayo vatori. Anyamurova vangu vakagara apa ndikandasvika navana vataurira. Anyamurova naBhobho tumai vana vayo vatore chii? Huku. Ava baba ava ndokuchitera vana vaigeza kukuva. Ndokuchiti vana ide kuna amai venyu muende kwaBhobho muri kuwa huku. Vana vabhoya amai mati kudini, ndikati mhanyai kwaBhobho munongoti ndatumwa naamai. Vana ndobva vaenda baba. Katsekesa changamire zvokuti dai ndawana munhu ane muzera nako ndakuratidzai. Ndakakabaya inini murume wangu akatuseka. Hanzvadzi yangu iripo ine ndikukwira. Anopotunge. Katsekesa kandakapinda. Ndo mazira ndita nyerecha. Mazira mleta nyaya yasimuka apa. Mazira ndinongoita ndinotangira pahuku. Gloria Kanoneweta. Gloria Kanoneweta. Musoro yechangamiri badari. Ini mazira ndinoita ndingatangira pahuku. Ichokwadi kuti mumwe wangu akauya achikumbira huku pamba. In fact pamba paagara achingosvika achingokumbira zvinhu tichingopanana. Saka akandikumbira huku ndikati huku inini handina huku ndedze muzukuru wako zveshuwa. Akakumbira muzukuru zvikanzi mbuya tuhuku tuchiri tudiki utu. Kana muchida kupfuya tunoita. Zvikanzi aiwa ndinopfuyawo iwa haikona kuomera iwe huku dzese dziri nyerere idzi. Chokwadi iwe ukafa uchashaya nokuviga nokuti unodisa huku stereka. Aiwa mbuya handichakupai kana twatsuzunuka. Saka kutsudzunuka kwacho ndiko kuti kekenge kangoti wokure ivo vaitowo domba kumba kwavo. Ndokutorwa kwakazoitwa huku. Tomazira andinozviita. Kwete kuti hanzi kuti mutitipa uyo kwete. Kasheshe katema. Kasati katokanda. Kasati katokanda. Inini ndosandai chibvunza kuti munotendera kutaura ndopane vana ndasiya. Muchisusu weFriday ndaitika masports pamudzimba. Ndobva ndati inini ndichaita munoona chii vana vari kumhanya. Mushure mekunge musi wa10 February ndaenda kumaridze leva dzizitiyoti baba amagwazi vakanditi ambuya ndoda kukuonai kumba imimi nemunhu mwenyu. Taura chokwadi changamire murume wangu kana akachidzoa nehama dzangu haabvumei. Izvozvi zvinhu zvatiri zvino zvidiwa vamai Bhobho vakatora hekta yandakataura navo vakarorera hanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu izvo zvakadzimba nababa vakagara apa ari kurima kumba kwaatete asi fodya achityora zvake. Ndakabva kubhora ndasvika kumba ndakaona dhoo rakavharwa. Dhoo rakavharwa. Amai Bhobho vakagore rapera atete vangu vakarwara vakasira vari kumba amai murume wangu. Ndobva zvanzi amai Simon achiti varwara vane chirwere cheshuga vaigwina vari kuHoward Hospital. Yaona atete. Ndakaenda ndakataurira mbi yangu akataura nemuzukuru wangu vari pa$10. Saka isi tashaya mari dzerebhe kwaChakonda iye prince yeyu nyakusara botso ndiye akazotsvagira mhizha mari kuno umwe munhu ndobva apiwa mari. Saka inini ndakazoba mari nokuti ndakaona kuti mbi yangu handipi ndida kudzorera $10 yake akanga andipa gore rapera. Ndaona kuti mari haisi kubuda. Ndobva ndapa mari yendobva ndaiviga mubhegi rangu mumona muchikwama. Ndobva ngataenda kubhora handizive kuti mbi yangu ane mushonga webhora. Ndobva asara akabhujunura monaki yangu yese $10 yebva yatorwa. $10 yatorwa ndakasvika baba vanogumbuka zvokuti kana vakatanga kundurova mumabati. Inini ndakasvika kumba ndikaona vakazara
ndabvunza makiyi vakamboita kundikandira. Andikandira makiyi ndakakinura. Ndakinura mwana wangu akabva asvika. Ivo ndobva vanditi ndipe mari yangu yamakasara nayo. Ndabva ndavapa 60. Zvakanzi mari yangu inoita 70. Ndikati 60. Zvakanzi mari yangu inoita 70. Ndakaramba nditi 60 chete. Zvakanzi 10 dollars yanga iri muchikwama menyumu makaitorerei. Ndikati maitora kupi? Zvakanzi mumonaki nei. Ndakati right. Imimi munotsike kubudino zvangu. Panapa makatora chipfeko changu chemukati makaviga. Ndakazozvingwa nemakuwa kuti ndo umbowa nakubatana popo. Muri kuramba. Saka imi kurati ndine chipfeko changu. Mari zvishwa ndakatora nanda kuishandisa. Zvanza manje tichapedzerana. Saka ini ndichangamira nekusvika kurohwa nababa. Ndakabva ndatiza naenda ku ndiri kwa tete wangu. Ndokwandiri. Ndokwandabva nanzo. Imimi munomboti pamunotadza kuwirana nomurume wenyu munotiza muchienda kumuzukuru wenyu. Ndaenda kumuzukuru. Mune rimwe zuva here ramukambogadziswa nyaya dzinonetsa kumba kwenyu kubva kumuzukuru wenyu. Iye yandigadzirisa. Makambogadzirisa nyaya dzavo. Nyaya sekurabhuenda wanoenda ini ndinotoramba ndichiti inini mhizha uno wake ini naye imimi ndinoendai ndowanotoenda avo vakauya vakarara kumba ndowanotoenda navo kusvika wogadzirisa wodzoka madzipedza here tadzipedza ndanguva tigarei zvakanaka garei zvakanaka. Muno murume wenyu ari kuti muri kudanana naBhobho imuri kudini? Handidanana naBhobho mwana womwana wangu. Ari kuti Bhobho haasi kukwanisa kutigadzirisa mudzimba yangu paanobva pamba achienda kuna Bhobho. Ndinotarisire kuti Bhobho achiya kuzotigadzirisa asi haasi kuuya. Zvarini changamira musoro. Ini ndakanesana naBhobho. Misha. Shameni wedu isusu ukuwasha wamisha. Handikwanisi kuenda kuna Chiani. Ndinoenda kumuzukuru wangu. Saka ndanyatsoona kutoti ndozviripo. Ndinoenda kune muramu wangu magomo arimo muna anondipupurira. Ndakatomboenda 2 times magomo tichienda achitigadzirisa. Ndaenda kuna Bhobho tati pataurwa nyaya. Anoda kuti kugadzirwa chogadzirwa kuti kudini. Takurukura nyaya yataurwa. Mati. Akani ndiye kudai. Ndiye Misha. Dare Sandra dare ndikati kwa Sandra ndikati kwa dare. Prince abazi yakumba chitatu andina kuudzwa kuti mukudiwa. Ine kangotawo ndiyezvona mafoni tichatendova nemafoni toona notice zvina ndina foni tonzwa kuti nyaya yakatongwa sina changamiri ndopana ndakamirira ndichita hangadzi yangu kana zvakudiwa mufoni wondiudza kuti ndiri kudiwa sezvo iye ataure chokwadi ndinyepera. Saka inini ndakabva hangadzi yangu ndiyakazotaura akati anyaya aina kutonga. Iye akazodudza chitatu Prince auye pazotaona yejongwe yacho ndakatoda kuirohwa usiku ndichinziwa kubvuma chite kuti Bhobho akakupa jongwe. Iwewe naamai Bhobho mise mukudiwa kudai. Ini ndikatoti kwenga Sunday pakauya mupurisa uyu makatora nenda nauzoti mupurisa. Ndakazongonawo chibheju ndabva ndaverengawo vanoti kanzi chifinya maropa ndatongoziva kuti mupurisa. Ina ndonge ndaziva kuti mupurisa. Vakatotaurira nawo ndobva vazoya kwandiri vachiti totaura here nyaya iye ndobva aramba. Ndobva ndakaziva kuti mupurisa. Asi vakatoti adzimai nyonga vauya. Saturday ndobva mukakusenzwa ndikati chikoro yefocha ndobva tachikora ngoro yekutanga ndobva tapedza nguva ine zvikanzi tichikoro yechipiri ndakati aiwa mupurisa wenda munzwa achiti tikudiwa kudai Sunday zvikanzi ima muna kwanguenda munoenda kunoitei imimi ndimi here makakudiwa naBhobho dai aida imimi dai akanyanya kuti Mavis Machingaute saka hamuendi. Ari kupiko magomo tiudzei tinzwe nyaya yako. Ini ndechiti kunguva pamusoro vakatadzana ava vanopotera kuba kwangu kukuru kuone mhuri yangu nevanogura kana kwatochena madzimai avo anobva aramba kuenda tachiperekedzera mumwe wenyu ati hasviki ndotora mhuri yangu toenda tonogara pasi kukurukura ndavasiya vagara zvakanaka papedzisira ipapa ndakaenda ndikaedza kuti ngoma kana pasina zvakaitika kana pane wamakatadzira yakumbira mukusondo usati apera mukumbiro regero kuna adzimai venyu nekune munhu wamukatadzira zvikanzi tatotifambe tabuda chivanze zvikanzi shuwa hapana chakaitika asi kufungira tabuda nemukadzi ndikati chiitai kuti mukumbiro regero nokuti izvizvi madzimai enyu akabatikana munhu wamukakanya wamukapomera mhosva akabatikana saka ndekumbiro regero madzimai asati aenda kurefu ndomataura ndikaita utatu kuda muchivanze asi ndakanga ndasiya ndavakadzi asi usiku wachene mandiva vakarohwa mwana akapera chimhanyi
manje kana wao siku so tinotya kuti ndikaenda nyiko kana kuvhirimu nokuti baba vari kudzana chiregedzere kana uzouya kuno kana vavhiringana ava vanoziva kukuenda kana zvasvikapo kuti zvanyanya nonopedzera ndikaita mwana auya kumbati kubva kuseri ana nerana nemazira asi dai ndatotsiura kuti inini kumatora naenamaegomotorana nemunyanyina mugara pasi semhuri nyaya yaningori nyaya yekuti ngate ruzhinji rese rizive kuti hapana chati chaiti zona nai inini mukuda regerero namaegoni kuti mavatadzira saka hazvina kuitika izvo kurata vakatadzirwa vakatadzirwa nokuti mukoma akazondudza dai ndikakuvabata ndikufundira chedu kuti vanga vachinana kochiameni ya ndoiva mutaura kuita kumbowo chakelo ndoya mai vacho yana kufunga tigara pasi isusu takasvika kuti munhu sakari pakati handikasvika zvaitikira manika takawira pii taitaongorora tatasvika pakuti handikazvaitikira tasvika kuti kazibhomomira pangu vakamira avaiva mutu vachira kupi vakandazvikutokuzasuko hapantonedhisenzoka zvokumashvitimitati chichaitika ndopakata misharo vanhu vasvika tichienda sei titorasa mvura saka kufunga ndezvavanozopesera vakosvika chingoti bomoda kubata angafe kungaitei ndona tondibata wademui ndakutema izvonotema ndaita sei tema kana ndaita sei ndakukanganisira ndakubata nemukadzi wangu mukadzi wangu ndari kudimbo ndopazvakataka kuzvuzvumisa maizvibva munhu zvichienda uya achiedza vadzivaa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 asaka sutaongorora kubatakati akanya abaya osukuya tokushedza kubva uko achiuya ende distance achakobaruka bhomba arika pane mafamba kakaita sei bhomba akatenga rumunda mari uzasa somunda ndokwakari bhomba saka takazokuti apakanyaya imini wambitibirai mapurisa apakanyaya munoendera kuchi kumapurisa munhu mwenye akakubata panobata pakuita sei pakuitai vanyambomakamuchimabata madzimai zvochuvashuka isu mamwe aita nani ndi panapa nemunhu usari panapa kuti hapana yaenda sei yaitika makasunuka kuenda kwamunoenda sei kwamunoda pana pasi kupedzisira iyo yebvato saka motorisauya kwamunhu ndomindiro yakafiro hanzi mamoto endaunani kwamuri hanzi ndapira nyaya ndipapi manyarara saka hana iwe action yakazopeta sei yakazopeta makomira akadaro ndomamisira atakaita dare rakaona kuti hapana nyaya enda hapana uku tinezvati sei zvaitika ndopandakasiyira weyiita kani jongwe rakabva kupangwa bhobho ranga rorudzi ranga rakura zvakadii ranga rane zvimbere izvi zvomwe ngozi vana kwavanotora ranga rane zvimbere izvi zvokumakumbo zvinobuda ayo ndakaronga richidiki na sokumaoko rakarambokanitseka kuti ndakasati kukuridza rakaramutanga kukuridza rakaima nguvai zvara kutomenyura nawe bhobho jokumurauka bvisi rangarudzi ndakatoshamisika last time ranga risiri jongwe kanga rikasheshe katema hanzi ranga rikaisakaisiri jongo yanga rikasheshe yanga ritikatema aiwa yanga rijongo kana navanotora yanga rijongo ndatorunobarikwai vachitobvura ndichitorona kuti rizaenda kutorwa jongo akanga atuma vana ndani kuende mutora jongo kwapo mati akanga atuma vana kuti ende mutora jongo kwapo kundiani
Okay, akashedza vanhu vacho ndiani? Iwo wanga uri? Ndandiri. Mune vana vangani nemukadzi? Pavana vacho kuna uri kufungirira asiri wako? Sei uchitadza kufungira mukadzi wako achidana nabo? Kuti panapa achindodana nabo? Haina ndingafungire ndizvisafana kuona. Sei panapa nokuti mukadzi wako ataura achiti mukadzi uyu kuandana nomurume wako. Kuzi anobhuya achimuenzanisa saka ndipo anongorara murume wako ndozvokutana naye. Asi vana ndiravo. Hapana mumwe anoratidza kuti nzeve ndekwako. Mukadzi anogara kuti kupi? Ndokwanogara. Uri kukumba. Taongorora nyaya ida mari hapana nyaya. Ndati hapana nyaya. Umbo ndowatashaya ukuti mukadzi wako arikudana nabhuku. Saka ndakati ndandakupira lumini ndinofunda vanifungise kuti ndikati ndavaba. Aiwa iwo wakati Bobho ukamona achita seko. Ndikamona ari kuboka Achita seko. Achizviudza nhingi yake. Akadeni ndikuita weti. Ndipo uri kuzvidza kwaita nhingi yake ichi. Ukati iwe Bobho munda waBobho uri parefasi. Bobho akatirimwe kuuya kuzoshambira kunoku. Iwe ukamuona achiuya kurukova. Yadzimai yako ukasangana naBobho uchiwa zvakataura. Muzukuru tazviwana mudare munhu tasikazoti munorukava. Musi waanouya mugamuchirei ndoibva watonga nyaya yebva wadzorera mukadzimba kwako usarara neimba kwako. Uzvidziwa usarara nemukadzi wako enda nomukadzi wako pamwe chete nambuya venya moenda kumba kwaBobho. Mukadzi wako ati haabvumi asi ndiri kuti endai mese muri 3 hatingaparadzirwa pasina basa. Wazvidziwa paanorohwa yakakumba kwake semudeidzokera asi aite uriri kumba kwako. Wazvidziwa iwe kana akingoya tambo yakatidzokere musi iwo muyananisi unonzi kuyananisa usarare naye uyu anofunga zvakawanda shanje ruro nokuida mukadzi wako. Ava vachaenda panze asi iwe gara nomukadzi zvakanaka. Muudze mukadzi wako kuti zvokufungira ndakusiyira kubanasi. Nyatsokutaura ukamurakidza tobva padise pangu tobva pati darisa isa rofe pake mukadzi wako muudze kuti banasi ndakusiyira kurova regedza muudze kuti andichakurova ukabva pana kuenda naye pana poyowa naye koukadzi vana 4 wega kubva kwese kungudiwe kai kwakachimbiwa muroti ari kunzira kuti ure ndiani ari kunzira kuti ure ndiani taura pamba bonde rinofamba ikana uchitaura taura bonde rinofamba chengamiri bonde rinofamba sebona umaza wanga rusina urwana mairi ka mairi ndoda mukadzi wanga tigari zvakanaka ndiregerere chenewo gara pasi chimwe chandataura changamiri ngava respektiwo hama dzangu ndine hanzvadzi yangu iri munhu havambomuona semunhu anomuita sei izvo zviri kuti vakamudzinga vachamandudza kubopa munhu atorwa chikwereti nemukadzi wabopa ari kugara mumba kwaatete ndo ukamuoni wakanaka stereki nawo kaunyara aiwa pandoikokopa amagwaza ndibaba vangu vakambovatuka havana respect nevabereki vangu nyaya yakatoya muno mudare nababa ana akambadza vachii nababa vakanga varikwa nyaya yakatoya muno mudare tinenge toya kudari zvakanaka toda kumunga zvakanaka inini ukaita zvisiri zvindomuchii kwachinzwa matinoda kutaurira unotuka nekunyepa ndingokuudza kuti bva nhasi kanongosvikasiya ndomva nonsense wazvinzwa uri kuzvinzwa uri kuzvinzwa
mukadzi wangu ndezvipeti hama dzemukadzi wako asi hama dzako atizvona hanzvadzi yake asi atizvona ita zvimwe zvinhu uchisiyira Mwari ita zvimwe zvinhu uchisiyira Mwari usati unodzidza wazvinzwa asida kuzvinzwa iwe kuona aita mwezi panhafu zvokabvei kunoda ndimusunure nezvinomunetsa zvacho ndikakuzvarira kusvike nobhadhisa kuti unochisiya zvimunesekapere tezvara akarivamba kwako saka mavara zvinofiucha here ina ndaukemira namba wadzinge ndinotora tezvara nhasi unototi baba andiri kugara muno wazvinzwa takunzwa rugare rwakanaka ombera fungira siya wazvinzwa nzvimbo ikaturosiyana nayo wazvinzwa ndati nzvimbo ikaturosiyana nayo nayo nzvimbo ikaturosiyana nayo wazvinzwa iwe musarege kurekeza kuenzanisa nomukadzi uyu nomurume wako kota muchivaenzanisa muchaiva nadika ina siyo kuonoda anasika vanachwanyama vakativanzaa ava ndambira ngwa zvese zvataurwa izvozvo usiku nyadzi dzinokunda rufu ndapedza dismiss next case